Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei kwose kwamanga muri kumativi mana enyika. Tadzoka ka zvekare nemamwe maconfessions. Hei, zvakangoma azveveduwe. Pane rimwe voice note iro randakatumidzerwa richibva kuna mukoma vedu avo vari kupawo testimony yavo yekuti ndakambozama kuromba but zvakabva zvaramba. Hey, pakaipa hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. As for me, inini hangu I believe kuti kunze uku kune vamwe vanhu, those people that are destined for greatness, and kune vamwe vanhu avo vakatiudzwa ivo kuti they will never make money in their life. So inini ndakambozamawo kuti ndinge ndichita izvi zvekuromba, but it seems as if Mwari vakaramba vakabva vati iwe haungambofi wakaromba. So ndakati ndaroora paya ndopandakabva ndazoenda kune imwe n'anga. Ndakati ndaenda kun'anga kuya ndopandakabva ndazopiwa mimwe mishonga. At that time ndainge ndiri munhu uyo ainge achifamba achiita zvekutengesa. Ndaifamba ndichitengesa kwamutoko uko, so ndainge ndichidawo mushonga wekuti ndinge ndichikwanisa kuzoitawo laki. Saka ndakabva ndazozama kuti ndinge ndichishandisa mushonga uyo wandainge ndakapiwa, but mushonga wacho wakabva waramba kushanda zvachose. Pandakaona kuti mushonga uyu wainge waramba kushanda, ndo pandakabva ndazodzokera kune n'anga iyaiya. So n'anga iya yakabva yati saka mushonga wacho waramba kushanda. N'anga iya ikabva yati zvino mushonga uyu zvawaramba tinofanira kuti tinge tichichinja magiya kuita gear up so that mushonga uyu unge uchizoshanda. So inini ndainge ndakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya manje nechipfeko chemukati chemudzimai wangu. At that time I think kuti I was somewhere around 22 to 23 years. Ndakabva ndati no, izvi handingazvikwanise, ndokubva ndazosiyana nazvo. Ipapo pandakanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya nechipfeko chemudzimai wangu, ndopandakabva ndazosangana zvekare neumwe murume uyu akabva azondiudza kuti kwainge kuine imwe n'anga iyi yakabva yazondipa zvekare umwe mushonga. Ndakati ndapiwa mushonga uya it seemed as if zvinhu zvacho zvainge zvava kutoita bore, because kana mukoma wangu ipapo vakabva vazoshayika, vakafa zvainge zvisina tsarukano. Apo patainge tichibva kunotengesa, mukoma vangu ndokubva vazoshayika paya. Ndikabva ndatoti zvichireva izvo kuti kufa kwaita mukoma, saka ndava kutotanga kutoita mari, nekuti ipapo patakaenda kunotengesa ndakaita imwe mari yainge yakawanda, then mukoma vangu vakabva vazofa. Saka mushonga uyu dumwa racho randainge ndakapiwa ndainge ndakarisa muwallet mangu, but ndainge ndakanzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiswedera pedo nemukoma wangu. So by the time pandakazoenda padhuze nemukoma wangu ndo pandakabva ndaona kuti ndainge ndatokanganisa mhiko dzacho. Mushure mekunge ndaona kuti ndainge ndakanganisa mhiko dzacho, ndo pandakabva ndazodzokera kune n'anga iyaya iyo yainge yakandipa mushonga wacho. N'anga iyaya yakabva yanditi watokanganisa iwe mhiko dzako, saka tava kutofanira kuti tinge tichitoita inonzi restart, tobva tatangidza zvekare kuita zvinhu izvi. So ndo patakabva tazotangidza paya. That was number 2. Number 3 ndo pandakabva ndazoenda kune imwe n'anga iyi yainge iri very famous, yainge ichinzi Timan. Nyanga iyi iyo yainge ichigara kunyanga uko. Saka n'anga iyi yainge ine hanzvadzi yayo uyowo ainge achiita zvekurombesa achigarawo mamutoko, but iyo yainge ichibva kuinyanga. So ndakabva ndazoenda kuya ndakati ndaenda kuya ndichidawo kuti ndinge ndichirombeswa. Ndakabva ndazopiwa mishonga, but ndakati ndazama mishonga iyaya haina kana kutomboshanda zvachose. Then ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotenga chateau, doro riya rinonzi chateau. Ndakati ndatenga doro riya rinonzi chateau, zvandakaona ipapo the things were very spiritual. Mushure mekunge ndatenga chateau, then n'anga iyaya yakabva yazotora mbiya ikabva yazodira whisky iyaya mumbiya. Then mushure mekunge n'anga iyaya yadira whisky mumbiya, ndopa yakabva
vakatora nyanga iyi mukoma Nashi yakasvika pakunwa doro racho rose, because n'anga iyi yakangoti ichingonogumanisa the tip of that horn mumbiya imomo, then doro rose rainge riri mumbiya rakabva rangonyangarika. Ndakabva ndaudzwa kuti zvino nguva yangu yekuti ndinge ndichiita mari yainge yakwana. Ndakabva ndazodzokera back kumba. Ndakati ndadzokera kumba, nothing worked at all. Ndikabva ndati asi chiko chiri kumboitika, because murume uyu ndainge ndichitozviziva kuti ainge ari munhu ainge aine masimba. So murume uyu ndakati ndasvika pamba pake ndakabva ndaona kuti painge patori nevanhu vazhinji vainge vachitoya kuzotorombesewa ende vachitoti zvinhu zvavo zvainge zvichitovafambira. Uye zvekare ndakati ndakatarisa mombe dzaainge ainadzo, murume uyu ainge aine mombe dzainge dzichitosvika kuma 150 to 160. Saka mombe idzi ainge akadzipiwa nevanhu avo vaainge achibatsira. Saka iye kamubatsiriro kacho kaainge achiita ndekekuti waiti kana wapinda mumatare waitanga wabhadhariswa $5, mushure mekunge wabhadhariswa $5 obva wazopiwa mushonga wako, wabva wazonzi chenda unoita mari. Then vazhinji vacho vaizoti kana vaenda paya apa vanenge vaudzwa kuti kana waita mari unofanira kuti unge uchizodzoka nemombe uye zvekare nembudzi sezvaanenge achida, but vazhinji manje vaiti kana vaenda paya vaisazombodzokera zvekare obva vangoramba vachingodya mari. Saka vaiti kana vaita mari then zvikwambo zvavo zviya zvaizoti kana zvatanga kuvanetsa ndopavaibva vazodzokera kunyanga kuya kune n'anga iyaya. Saka n'anga iyi yaibva yazovaripisa ichiti ndoda kuti munge muchindipa mombe dzakawanda nekuti makatadza kutevedzera mhiko dzangu. Saka ndakabva ndazodzokera kune n'anga iya. N'anga iyi yakabva yazondiudza kuti painge pachidiwa, ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka jongwe rered. Ndokubva ndaita saizvozvo, ndakabva ndazotsvaka jongwe riya rered. Saka n'anga iyi yakabva yazodana muzukuru kwayo. Muzukuru uya akabva azopiwa jongwe riya rered, akabva azonzi ainge achifanira kuti ange achizoriuraya. Mushure mekunge auraya jongwe riya then ropa racho rakabva razoiswa mumbiya kusvika mbiya iyaya yazara neropa rejongwe riya. But mukomana ipapo n'anga iyi zvayakaita yakabva yazotora dumwa riya rikabva razokandwamo mumbiya muya mainge makazara neropa. Mushure mekunge dumwa riya rakandwa muya, then ndakabva ndazopiwa dumwa riya. So ndakabva ndazobva pamba pen'anga iyaya, and I thought kuti maybe it was because of the economy. Ndokubva ndazoenda kuZambia. Ndakati ndasvika kuZambia kuya, I stayed for 3 months. When I was in Zambia ndainge ndakaudzwa kuti dumwa iri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorisa muchibhodhoro kana kuti muchigaba. Zvino ndakabva ndazotora empty container cheglycerin, ndakabva ndazotora chivharo chacho chigaba cheglycerin ndikabva ndazobora buri, because mushonga wacho wainge wakanzi wainge uchifanira kuti unge uchifema, dumwa racho raifanira kugara richifema. Ndiriko kuZambia ikoko ndainge ndichigara nevamwe mukoma vangu avo vainge vagara vachigarako kuZambia. So zvakazoitika ndezvekuti ndainge ndichichengeta dumwa iri mune rimwe bhegi rangu, uye zvekare ndainge ndatokanganwa nezvacho chidumwa chiya. So mukoma vangu ava vainge vaine zvinhu zvavo izvo zvavainge vachida kutenga. Saka ivo manje vakazokanganwa bhegi ravo ndokubva vazotora bhegi rangu. Saka vakati vatora bhegi rangu paya ndopavakabva vatanga vasecha vachida kuona kuti mubhegi umu mainge musina zvimwe zvinhu here zvainge zvakakosha zvainge zvirimo. Saka vakazoti vachisecha paya ndopavakabva vazofind out kuti mubhegi imomo mainge muine chigaba cheglycerin, ende muchigaba cheglycerin mainge muine dumwa riya iro rainge ririmo. Saka kubva zvavakangoona kuti mainge muine dumwa rainge ririmo, vakabva vatoziva kuti there was something that was wrong. Saka mukoma vangu ava vakabva vazondiudza, because ivo vainge vakaudzwawo nevamwe mukoma vangu kuti vainge vakandirota ndichivatsika nemotikari. Saka vakabva vazonoona dumwa riya vakabva vaziva kuti zvose zvezve zvavainge vakaudzwa nevamwe mukoma vangu chainge chiri chokwadi. Saka vakabva vazoya kwandiri vakabva vazondiudza zvose, uye zvekare vakabva vazondipa yambiro
muriro vakabva vanditi dumwa iri randainge ndiinaro kumberi kwazvo vainge vachiona kuti rainge richazondipa maproblems, vakabva vanditi dai wadzosera dumwa iri. So mukomanashi, inini mukukura kwangu ndakakurawo ndichigara kumba kwevamwe sekuru, saka sekuru vangu ava vakazoshayika zvavo. So sekuru ava vakabva vazotanga kuuya kuhope kwangu. Sekuru ava vaiti kana vauya kuhope kwangu vaibva vazonditi, dumwa rako iri rauinaro, unozviziva here kuti dumwa iri rinofanira kuti ritange rauraya munhu first. Mushure mekunge rauraya munhu, dumwa iri ndo parinobva razonwa ropa remunhu uyo warinenge rauraya, then ndo paunobva wazotanga kuita mari. But vakabva vanditi dumwa iri kana rikangogara rauraya munhu, unofanira kuti unge uchiziva kuti dumwa iri hauzombofi wakazorigona, nekuti iro rinenge rava kutozvikontrola. Then ndakabva ndazoudzwa kuti dumwa iro rainge riri in a neutral position. Ndikabva ndanzi dumwa iri sezvo rainge riri in a neutral position, rainge rakamirira kuti ritange rauraya munhu first, then robva razopinda mugiya. Mushure mekunge rapinda mugiya kana rauraya munhu paya, then rinobva razotanga kundiitira mari. Mukomanashi ndo pandakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidzosera dumwa iri. Apa ndainge ndava kungogara ndichingofunga nehope idzo dzandaipota ndichirota. Ndaigara ndichingorota mukoma wangu ndichimumhanyisa nemotikari, ndichimutsika nemotikari. So ndakabva ndazodzoka kuZim. Pandakadzoka kuZim ndichibva kuZambia, ndainge ndiine mari yainge ichitokwana kutoti ndinge ndichitoenda kunoripa ndichidzorera dumwa riya, but mari yacho yose yakabva yazorasika. Zvakaitika ndezvekudai, ndakati ndabva kuZambia, pandakasvika mutown ndo pandakabva ndazopinda mukombi. Saka ndakati ndapinda mukombi muya, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibhadhara $. So ndakabva ndazoburitsa wallet yangu. Mushure mekunge ndaburitsa wallet, ndakabva ndazongoikanganwa iri pamakumbo angu. Then pandakazoburuka mukombi muya ndakabva ndatokanganwa because ndainge ndatova busy ndichitoconcentrata nezvimwe zvinhu zvandainge ndiinazvo, izvo zvainge zviri kuboot kwekombi. So ndo zvandainge ndichingoconcentrata on. Then ndakazoti ndasvika kumba mangwana acho, mukadzi wangu akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichimupa mari yekuti ange achitenga chingwa. Saka ndakabva ndangomuti tarirai kamuone kuti muwallet mangu mune mari. Akabva azoti wallet yacho handisi kuiona. Ndakavhunduka, but ndakabva ndatofunga kutoti zvinhu zviya. So takabva tatsvaka wallet iyaya but takaishaya. Mukomanashi, ndakabva ndati zvino ndoita sei because ndainge ndisina mari. Lucky enough ndainge ndakatumidzira mudzimai wangu mari apo pandainge ndisati ndadzoka kuZim. So mari iyaya iyo yandainge ndichida kushandisa kuti ndinge ndichienda kunoripa kudzosera chikwambo ichi, mari yacho ndo yakabva yazongobiwa. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazonorara paya. Mushure mekunge ndarara ndo pandakabva ndazorota hope. Ndakarota umwe muprofita uyu ndainge ndichitaura naye ndiri kuhope ikoko. Saka muprofita uyu akabva azotora mvura ndokubva azotanga kudira mvura muchibhodhoro cheglycerin muya mainge muine dumwa riya. Saka dumwa iri rainge riri muchibhodhoro cheglycerin rakati radirwa mvura kudaro ndo parakabva razotanga kuspina round and round as it was untying itself. Raita sekunge rainge riri a firecracker. It then exploded into the sky, rikabva razodona. Rakati radona kudaro, it scattered all over the place. Ndikabva ndazotanga kuzvidemba ndichiti kunhai ndaitei. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazomuka. Mushure mekunge ndamuka paya ndo pandakabva ndazotanga kutsvaka mari yekuti ndinge ndichienda kunodzorera chikwambo ichi. So mukoma ndakazama kuti ndinge ndichiwanawo mapiece job, but zvakabva zvatoramba zvachose. Mari yandainge ndichingokwanisa kuwana yainge iri mari ekuti ndaibva ndatongoishandisa same time ndobva ndatongotenga zvekudya. Then mudzimai wangu akabva azotanga kurwara. Ndakabva ndati ko chii chiri kuitika? Ndikabva ndati zvimwe kuda chikwambo changu ichi ndicho chainge chafunga kuti chinge chiuraya mukadzi wangu, but later on mukuzonofamba aiwa mukadzi wangu ainge aine zvimwewo zvainge zvichimurwarisa, not kuti dumwa rangu iri ndo rainge richirwarisa mudzimai wangu. Saka mudzimai wangu akabva azombodzokera kwavo. Mushure mekunge mudzimai wangu adzokera kwavo ndo pandakabva ndatanga futi kurota sekuru vangu, hanzvadzi yamai vangu. Saka vaitoya kwandiri vachitonditi chikwambo chako ichi unozviziva here kuti within 2 weeks exactly 14 days chikwambo chako ichi chiri kufanira kuti chinge chichizouraya munhu. Saka ivo vakabva vazonditi
kuhope ikoko, iwewe muzukuru ndaona kuti uchaita mari, uchaita imwe mari inenge yakawanda mushure mekunge chauraya. But kana waita mari kudaro, unofanira kuti unge uchiziva kuti chikwambo chako chatopanduka, hauchatogone kuchikontrola. Ndo pandakabva ndazomuka. Pandakamuka paya ndakaona kuti ndainge ndichita kudikitira. Ndo pandakabva ndati rekedzai ndinge ndichitarira chinhu chiya chanzi nasekuru chichapanduka. Ndainge ndava kutofungidzira kutoti zvimwe kuda chainge chatopanduka kudhara. Ndakabva ndamhanya ndikabva ndanotarira, ndikabva ndaona kuti zveshuwa chibhodhoro chiya chainge chirimo chainge chisati chapanduka. Then ndipo apo imwe hama yangu payakazofa. Mushure mekunge hama yangu iyi yafa, ndakabva ndazokumbira vamwe tsano vangu kuti vange vachindipa mari so that ndinge ndichizokwanisawo kuenda kurufu. So ndakazoti ndava kuya ndikabva ndati nemari iyi yandakwereta kubva kuna tsano, zviri nani kuti ndinge ndichienda ndichinodzorera chikwambo ichi, nekuti kwacho ikoko kwandainge ndaenda kwainge kuri kudhuze nekumba kwen'anga iya. So ndakati ndasvika kuya mukomanashi, ndikabva ndazotanga ndaenda pamba pevamwe madzimai. Akabva vanditi magona mukauya pano because ndati ndichikutarisai ndiri kuona kuti chikwambo chenyu ichi hongu chamakapiwa nen'anga yenyu chichakuitisai mari, but ndichikuvhenekai kudai ndiri kuona kuti mari yose iyo yamuchaita, mari iyoyo you are not going to last very long. Mufaro wenyu uchava uri mufaro wenguva pfupi. So ivo vakabva vazoti kwandiri, the reason as to why zvinhu zvangu zvainge zvichiramba, it was because ropa rangu ndo rainge richiramba kuti ndinge ndichiita zvekuromba. Vakabva vanditi inini ndine chaedza icho chainge chichiramba kuti ndinge ndichiromba. Saka hanzi mweya uyo wainge uri pandiri nemweya wechikwambo ndo zvainge zvichikrasha zvichiitisana naro. Then muprofita uya akabva azonditi, imimi hamuzvizivi here kuti munhu uyu akakurombesai munhu ane masimba zvekutoti vanhu vazhinji vanotoromba through munhu uyu, ko wai musingazvibvunzi kuti zvinhu zvenyu zviri kuramba? So muprofita uya akabva azondiudza kuti ainge achida kundiitira munamato. Uyu wainge uri munamato wekuti tinge tichisunga makumbo en'anga iyaya yainge yakandipa mushonga. So ndakabva ndazoitirwa munamato uya. Mushure mekunge ndaitirwa munamato uya wekuti n'anga iyi ndinge ndichizosvika iripo pamba payo isaenda anyway. So ndokubva ndazotanga kufamba ndichienda kuya kwainge kuri kure mukoma. Ndakatanga kufamba kuma8 ndichizonosvika pamba pavo gogo ava kwainge kuri kuma4. Ndakati ndasvika kuya ndainge ndaneta, then ndikabva ndazoona kuti kwainge kuine vamwe varume avo vainge vakatomirirawo n'anga yacho iyoyo. So ndakabva ndazoudzwa kuti vainge varipo, but varume vaya vakabva vatonditi mune laki chaizvo because vainge vakatomirirawo kutoti vange vachitoenda navo gogo vaya, asi ivo vakati vachinotora mari nekuti vange vachipa gogo ava. Pakabva pazoita kadelay, ndokusaka ndakakwanisa kuvaona gogo ava varipo pamba pavo. So mukoma ndakabva ndazopinda mumatare, then gogo vaya vakabva vazondivheneka, ndikabva ndazovapa $10 yandainge ndakwereta iya. So mukunondivheneka zveshuwa vakabva vazoona kuti chikwambo chavo chainge chisina kana kumbogara chakandibatsira. Kubvawo ipapo pandakazodzoka ndo pandakabva ndazoenda kumaprofita akasiyana ndichida kunzwa kuti zveshuwa chikwambo ichi ndainge ndakanochisiya here zvechokwadi, chainge chisina kuzonditeverera here. That was when I said zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Ndikabva ndati zvemuno muzimu zvandiramba, it is far much better kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa ndinotrya something new. Ndo pandakabva ndazoenda kuSouth Africa ndikabva ndatanga kugara muCape Town. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndo first part pavoice note ravo iro ravakanditumidzira ranga rakati rebei, hanzi ndaida kuromba but Mwari vakaramba. Strange things indeed do happen in this world.